Asi kuziva kuti tikushanda banyasi uno. Iwe mudhara mbotaura nezvebasa ndianiko panapa? Indava kani mudhara iwe? Kandosaka ndikutokubvunza mandiwe kuti ukudeiko pano, toziva kuti munofarira kubata chaizvo, asi kadzimai wangu amehoshomora hawapoba, handi ndo anokubikira, wakadzika kumushoko saka waripoba. Saka ukudei pano, handiti tikuchera bamakuwa mazuva ano tiri pagosro, nokuti varungu vedu vatipa madhora 50 saka tichayadaba, takuda kuti vatipe mapondo pazuva. Too much information mudhara waiziya, inda uchigaira masini iwewe, ko bvunde haufa. Bvunde haridika usina mari seweso, unobva waita unge chigotora waibata. Ndebvudzo dziri kumeso kwako chere, nyongono yakoyi. Tetekera ndikunyepe chikombera. Ini ndiri shamwari yako bawazwa, ndiri workmate. Pano unofanira kuya kanonona udzobasa chete. Futi ndiri workmate yako bainini, ndiri bosi wako, nokuti iwe unochera makuwa, ini ndinofushira. Uri kudei paumba pangu panapa. Ozviya, honaka Kingman. Isusu maeconomic asset tapindiraka, saka unotongofanira kufara kamakomborera anenge auya waibata. Honaka mudhara, ina handimechekeche, handikeche-meche. Ehezve, ndiri hondo kondo shiri yehondo waiziya. Handozwira tsitsa amai wako naabamba wako chikombera wazwa. Uri pasi pakapuwa pfene iwe. Tetekera, dei hawa wakaziya usiki ihwoka, wakatotanhaurawo matere, kana kugadzira mabumbe dei wakatokonetsa. Idi hwii, idi gogogo. Mudhara pfutseki mani iwe, usasaize ghetto wanzwaka. Ini ndiri mwana wasitembeni mudhara. Pasini racho hapana kamudhara kudai nekudai so. Right. Ko madokwane varipi mudhara? Madokwane kutodini kwacho, unozera naushomore iwe. Mudhara iwe mbomira ndibokulaina banga waiziya. Moyo wako wakaoma iwoyoka, ndiwo chaita kuti ufe uchitambura waiziya. Wakafa uchadyiwa nembwa murodhumu iwewe. Gaya kamudhara, ndangoisa kapisi ningirikinika kanonipa 2 waya. Ndikabva ndagaya kuti madokwane havasi kuenda kufazhi waiziya. Ndikati ndimutore katakanyorova bundu kudai nekudai so. Deni wakundidai bhoyi remudhara. Sori kamuna ichikombera shamwari. Handidi kuziva kuti zvinhu zvakatotomera paumba panapa. Wakatotora mufana iwe ukaenda naye kubasa saka unenge wakonetsa. Sori manduwe. Bati mudhara seko uchita hunhu wakadaro iwewe, ndochi chakadaro ichocho chinenge ngozi Unoziya mudhara ini ndikangotenga kana porona kudheni kwangu ukako. Ndikada kungoisa mukanwa kuda kutanga kudya kudai so ndikangofunga kuti madokwane vadya here. Ndobva ndaguta mudhara. Chombanyamba ndabva ndaita emotional win. Ndoita kutodiniko. Saka ushomori unotomufarira zvokudaro nai. Iwe mudhara ndochi chakadaro ichocho chinenge ngozi. Inzwaka iwe mafundanga. Musi unoyi ndakatongotenga kamagearbox angu enguruve bho. Gaya kamudhara ndakangoti ndauda kuisa mukanwa kudai so ndakabva ndangofunga kamadokwane. Ndikabva ndaguta. Matutupiki ese kaiwe muhomwe ndakabva ndabuditsa ndikarasa. Usadaro kamudhara. Madokwane ndiwo angu mufana wezvekudaro. Hauna mahengechefu here mudhara ndakutonzwa musodzi yangu kuuya. Aiwe apota ngeno kamuna mhandu yechirega yekupwita. Oshomori wemuning'ina wako chombanje-mbanje. Wakada kumutora kuenda kuweekend ndiwe, wakamubwera basa saizvozvi ndiwe, chirega kuchemaba. Oshomore. Daddy. Doya pano mwanangu, mukomasiki waroda kukuonawo. Madokwane, ndira kusunga kandudu redu panapa. Tobva tabhema kandudu waiziya. Tobva taenda kubasa kwacho handiti kwamamchudza mudhara. Madokwane nzwai munzweka. Ndira kuti murove nduduka panapa kuti mubhuste konfafa. Ko mabhiyazi munorova futi here madokwane? Handisana mborova bhiya ini siniya. Handiti uri kuona manje madokwane unenge uchisara pamasinika nenyaya yekuswera muchiterana namudhara wenyava. Asi ruda kuita munhu wokwamutoko kani? Neva kubva kwamutoko handidini. Ndiri ghetto boy kaine mudhara. Ndotaura kana patwa kaine. Iwe ndochi chakadaro ichocho imbokanda 1 bar tinzwa. Yes I demshuda no. It's not time for separating nice and evil. Hoyo icho chapedza. Madokwane usadhibheka kuti pawangu wachitaura ndatombogaya kuti ndiwe kavibes kateo. Asi wakambogara kujama kani? Handina hangu kubvira ndakambokuenda. Asi memuzi anogara vachinditi ndakafanana nemajamaikeni. Ndakapedza form 4 dauteto rasta semi vachikombera. Makasa ibate wakadaro madokwane. Kana tiri tuka usafa wakaita mistake yekundishedza kuti unonditi kuti ndinopinda memory card here inini. Sorry vachikombera. Iyoyo ndonyaya yatiri kutaura kapanapa. Inzwaka madokwane, kana tiri muzviraka unoti Sauro nekuti Sauro ndo zita rangu inini. Saka iwo manje ndiwe striker rangu waibata. Uri chigudogudo chisingakwate kana bomaka. Ndosaka ndichikushedza kuti madokwane waiziya. Yes I mudhara. Gaya mudhara. Sauro makuru wani. Oshazi madokwane.
Haa, anenge ari mahwana ya mudhara. Takanonanganisa mudhara. Takanobhema vhasti mudhara. Takanotora mai Mozi namai Halandi mudhara. Ehezve madokowani, rugare rwemapostori, tichipinda tichibuda tikagara tobhema, ndokuti tioneka. Saka pavazukurapo uri kuita sei, uchiri kumhanya namai Mozi zvekudaro here? Sauro, koma kazodza dhedhi. Uri kuona nini madokowani? Uri kuona secret, kudhara ikoko mufana wami, long time iyoyo. Asi uri kutodhija namai Mozi zvekudaro here? Mudhara ndofunga kuti mai Mozi vanogona nepregazi mudhara. Pakaipa. Zvekuti ground atoda nochiunaka here. Makandipa ndurubura achoka, ndogona kutogara ndatenga preparation. Because ndakavhura hombe makuru wani. Madokowani usataure zvinhu zvakadaroka, ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi. Inzwa mufana wami, zvakafamba sei? Okay mudhara, ndikokudzai zvangu but ndikutonyara. Mukona mudhara ndakambundira mai Mozi. 1 minute yese kupera ndakavambundira. Ndakabva ndavakisa futi. Wakabva waita sei? Ndakabva ndamhanya kuenda kumba ini. Makisira ndakavaita ipapo Sauroka. Kana sina kuita nhumba amheno. Ndakavhura hombe mudhara. Apa ndikutaura ndega apa. Saka mufana yakatodzungaira kunge mudhara wake uyu nai. Madokowani, saka urikwewe wakarowa counter attack. Inzwaka mufana wangu, wakutofanira kuti uite marika. Nekuti adzimai vanofanira kuchengetwa ka. Saka kadhiri katiroda kuti tiite kakanotoita kuti iwe uite masururu waibata. Okay makuru wani, bhozvo kuti. But Mozi ndiada kundinetsa manje. Inadzimai vangu ndovada. Ine ndakamudza kuti baby ndokuda nevana vako. But first born yangu Mozi handiyakuda kundinetsa manje. Musoro ndakamutuma kuti andibikire tea. Akabva aramba musoro ndakarara ikoko. Ndokusaiza geto ka ikoko. Ndikachere nomwana mudikane 29 years inini. Imi mune mangani zviye madokowani? Ndakura ini mudhara. Ndakutoshandira 16 Sauro. Saka matisheti rakamira sei? Ini ndaisimbozviti ndinovhura hombeka. But apa mufana wami madokowani wazopedza masports, otora sando dzako. Hauna here 100 bondi tinotenga vhasti takasunga ndudu, haurambe? Yes aya, level pandi level. Amai mwana matanda zvimwepo kare. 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 Chimoko ndichakubata muna December. Chimoko ndichakubata muna December. Chimoko ndichakubata muna December. Haro. Amaoshomori makasimba chere. Tiriyo. Mapunu ari bekuru anored spider here. Ari seko Mpapeyo. Kupata mchupa bhora racherere achikika. Ndoda kuti akwanise 1 year awe soka star nenge Mpape chokuFrance chiye. Ushomori ari kubatika ba mazuva ano. Aenda kupisi job rakaboya unochikombera. Kwaya chapuwa 100. Ndomunyepa. Ndichandota kutumire sipo yo handimati mukudaira ngeni. Aiwa shuwa dzimai chobhora chiye achiiteba. Saka ndichandoti atengera ngeni yonokaridho kokugezesa. You love me. Ndizvozvo. Saka bamudiki, ndo programu iripo iyoyoyo. Mabrera atokura kai. Saka idzi dzenyama idzi kaidzi tichangoendesa ku Ivins votipa mari. And then idzi dzemazai dzikaidzi tinenge tichisupply kune mamashops ava tichiita zvekuahodhesera. Okay, that is very impressive. Anditika? Wow, you know what mukoma? Makore esa ndagara aya kandiri kuAustralia. Ndaitofunga kuti mari yandaitumira maidya kaini. Ndo nyaya dzangotekeshera kuti kana munhu ari kudiaspora wakatumira mari kuZimbabwe unodyirwa. Saka tinenge tichitozeza makapedza mutambo mukoma. Rega komanaka. Waiti ndingakudaro here uri mwana wamai vangu. So zvatiri kuita idzi huku idzi dzenyama 1000. Then idzi dzemazai 100. Saka project yacho yakatongomira yakadaro. Ndo nyaya yacho iyoyo. This is excellent mukoma. The Australian mayor should hear this. He is a very good friend of mine. Ende panoperowo huku idzi kamukuru wambwa. Makufanirawo kuchiroora manje. Kumasoro uko kune vasikana vakanaka kastereki. Ende vakadzikama. Ndongokusanganisira 1 musvinu then moroora. Mukoma. Matanga manje. You see? Tanga tichitaura zvakanaka 1. What's wrong now? Listen kamukoma. Pane musikana wandinodaka ari kuAustralia uko She's the one I will marry. Okay. Saka ndiye wauri kudanana naye here. Ndiudzei kamukuru wambwa. Inini mukoma wenyuka. Ndini munhu wacho atoripo. Saka mufanire kundivanzira zvinhu maibata. Zvamukoma amana. I'm waiting for the girl kuti auye kuzokonfesa love yake kwandiri. She must come. Iwe thanks. Unopenga here? Ukuti pane musikana anopfimba mukomana. Wakupenga here iwe? Plus, you should understand kuti isusu we don't do things the same Africans. We are Europeans and we do things differently. Iwe usade kushamisira zvisina basa rese wanzwa kuAustralia kwawakaenda nescholarship manje wakutoda kuzoona senge usiri muAfrican. Ukwane wanzwa. Ita mushe iwe.
ndine madzimai vekumasowe uko ka vanonzi lastanensiya. Ndakatooneswa nemweya kuti ndiwo wauri kufanira kuroora ivavo. Saka be ready mangwana kuchechi. Kuchechi? Ha, my foot. Ndokuzivei mukoma baba Bridgemaya. Vakadzi nevasikana vese vepamasowe penyuka makapedza kuvachinjanisa. Izvezvi makuda kundipa zvimagirlfriends zvenyu zvemapostori zvamunenge makaneta nazvo. Handidi. Muri kuda kuti ndimutore kaanyatsoya padhuze munyatsowana kubanda. Makauragana vost. Handisi kuda. Okay, ngaiperi. Unoguma wandibvisa pana Mwari. Pana Mwari ndo pamagara musiri mukoma. Anyway, handei katinoona huku dzachona. Sauro, ndaneta nekurara panapa inini. Aiwa kamadokwana. Muri musoja ari pamisheni kaimimi manzwaka. Saka musaneteka muri musoja haaneteka. Takangomirira kuti vanhu varare tobva tarova ataki. Okay, saka pamudhara tikushanda sei apa? Usatye madokwana. Saka ndanchikudza kanyaya yekuti ndakarohwa nehana kandarova bundu zvekudaro. Ndakawesta mari mufana wamigaya kuti. Kana nini mudhara, ndosemu futi zvandakaita. Mukona mudhara ndaimhanya nemumwe muzukuru sokufazhu. Last year, ndisada kutombomhanya namaimozi. Ivo maimozi vachatinetsawa, wakabva waita sei? Saka ndine mari daily. Mari iri serious Sauro kwete nzungu. 1 2 kudai nekudai tadipa. Yes saya. Ndara ndaingodonha munenga. Munoziva ndakazoenda padheni ndakutarisa mari yandandaspenda. Ndara nangu yakarova. Mumuzongo wakatonzwa hana yangu kurova vari kukicheni vakauya vachimhanya vachiti pamwe ndaakufa. Iwe ndochi chakadaro ichocho chinenge ngozi ye? Ndara ndakakudze munogona kufunga kuti pamwe ndikunyepa. Munoziva mudhara ndakaspenda $2.50 nebhebhi iroro. $2.50 US makuru wani. Up to now handibhilivhi ndakaspenda mari yakawanda kudaro. Apa ndakamupa mari munhu akundiramba futi. Pane musi ndakatombomupa $1 cash. $1 mudhara. Madoko wanu usapuse mufana wami. Ndobundu raungachemerora hapana nezvebundo apa. Madoko wani tiri kutaura isusu kuti taispenda $120 US pabhora paipa ye1 night tana mudhara wako waiziya. Manje munyari kunyepa ipapapa. Hada. Haungambozvinzwisisa kamufana wangu. Taive nemabhebhi aishanda pamakanda paipai. Taigocha funguruwe pabhawa ipapo madoko wani isu tairepa. Apa makunyepa Sauro. Sauro, une malaita adzima kapambapa. Right mfana wangu tiraushandisa kaformation takaenda. Dhabhura kamufana. Vanhu varara kamisheni yedu iya yandoda kuti iweka unopinda muzumbu remadhadha iro. Madhadha? Huku ndo madhadha kamadoko wani. Saka inzwa unzwe. Zvandoda kuti uite kandoda kuti upinde muzumbumu. Wobva wabata uchimonya musoro uchiuya naye kwandiri wodzokera futi wonobata uchiuya naye kwandiri wodzokera futi. Uchingoita the same ini ndinenge ndichicheka matsaga kakusaidi kunoku. Then tadaro tobva taita sei pedu paipai. Tiri kutoda kana 20 madhadha katakaenda waiziya. Okay Sauro. Handine chipawa handisi kukwata ini. Rega nditi dha. Yesaya madoko wani ndinewe kakudhara ikoko hapana. Vanhu vepadheni panapa vakangomuka chete kandee ndichicheka maglata. Takaenda usatye hako ndiriwe karati madoko wani. Saka madzini tichamatengesa kupa yanhai Sauro. Tinokrosa bridge racho tasvika mufana wangu. Right, attack mfana wangu. Signature down. I repeat, signature down. Roger confirm. Signature down. Ezve, German never surrender. Handikwateni. Attack. Yesaya, fambira nyaya dzacho madoko wani. Saka ndizvozvo vanditika apa ndinoda kuti muzive kuti munharaunda munomuka makachengetedzeka madzibaba. Tinoita shuwa kuti hakuna munhu akubira munhu anditika tanoita nazvo izvi. Saka muno munharaunda ndini officer in command panyaya iyi. Baba makakwa hamusi muri neighborhood here imi? Ndokutaura kwakaipa ikoku kandiri kuti pana bachi ndakapfeka uniform nyowani seuri kuita ka benefit of doubt Germanica ndokupenga ikoko kanditika. What is wrong with you? Zveuniform izvi madzibaba. Handiti imimi hanzi maneighborhood ndimi munopiwa mauniform emapurisa vanenge vakafa here? Zvekunyepa izvi. Wakaiwane bifakeni rubbish yakadaro. Mukoma, huku dziri kuchema kudanga uko. Dzabvira kareka, dzatone 20 minutes dzichingochema. Let's go and tuke ruku kunzoku. Boss namboita ka benefit of doubt was wrong there kunzoku. What kind of witchcraft is this one? Little boy like you, busy stealing from. How can you? How come to you so? Manya mumba rego nditororoka tsvimbo yangu dambogadzirisa nyika panapa. Mfana ndewekupu. Onaka, huku dzese dzatofa kaichi. Ari kutaura kuti anga achita akadzi kumumonya mutsipa chaiko. Iwe mfanewo, kasika kutaura. Mina ndimbokatsika musoro kakarara pasi kudai so. Apa kapa ndoda kukatwasura kuti kachi katwasuka. Iwe mfanewo, eti yo size wakutoba so. Ukumanaka, boyzika.
anoziva kuti inini ndiri mupurisa wamandiri munharaunda munomuka. Saka kaka mirai nimbokazvambura pasi petsoka kusvika kakatwasuka. Guys, please, let's calm down. Can't you see kuti this is just a little boy? What's so special about ukudza mukabva matoita kudaro? Maybe ane nzara kamwana uyu. Inini I don't blame him ka. I blame vanhu vari kutonga nyika ineika. Kutonga nyika kusvikira vana vane ma9 years vave kuba huku. Inini ndiri kuti mwana uyu ngarowe. Tikamurovaka achataura ega vanhu vamutuma. Iwe Regi, wakuzondibhowa manje. Uri kunzwa ka? Ndakuudza kare ka kuti tora tsvimbo yangu mboma. Ndiri kuda kumboruchika kamurume akaka magadziko iwayo. Ndiri kuda kukarova kusvika magadziko iwayo aibva kunge manhanga. Yeah, let me beat you. Isusu panapa kapa tinorapa mapenzi atitika. Panapa tinokutwasura kusvika watwasura. Iwe Ridumeni, tell me, ndiani wauya naye panapa? Makuru wani, ina ndina chakaipa chandaita ini. Ndatongodhabhurawo madhadha anga achichema ndichidarika nerodhi. Ndakabva kuti ngandipinde muyadhi munomu ndionoti wagwani. Ima kutondibata zvichitsaga-tsaga. Bho here. Handiti ndakuudzai. Mufana uyu looks so innocent. Anonyepa manu mufana uyu. Tikanatsomubataka anotaura kuti auya naye panapa. Iwe Ridumeni ka. Ndurati wakarara pasi papa nditi. Ndurati ushaure kambo kamachiso kaunofarira nditi. Uchirora, wosvika kuwodzoka. Wapedza kudaroka. Ndikuda kuti utange kukurora wanzwa. Uchifamba nemagokora aya. Fucking rubbish man. Ndabva ndafunga tiri pakinchance apa. Boys, this is so wrong. Manzwa ka. This boy uyu mwana mudiki uyu. Whether aba, whether haana ka. Munofanira kuenda naye ka kuvabereki vake. Handiti makamurarisa pasi ipapapa. Ko kana akaminyuka. Kana akatyoka rwoko or anything. Munozvitaura makamira pai. Masiyane ine zvanhu zviri kurima mumapraza zvakatorera vamwe. Zvinoti kana zvabata mbavha zvinorova zvakasunga. Kutadza kuendesa munhu kupolisi. Iwe, mbavha yembavha wanzwa ka. Handiti paipai ndambokudza kuti I suspend something iri paipai. Ndakachindwa tingoti mafani sound so. Ndobara vanangoita ka benefit of doubt. Right, iwe Ridumeni, imba tione uchirora. Iyo handiite mukuru wangu. Handidi kubhaizai. Ende mukona mukundiitai boys ka. Mutaraunga mukete imi. Izva zvipere mushe zviboys kunge body slam rhythm 2. Mutaraunga kakone muchinditi amuri kundiitai kai. Nakiro. Hambofa kanakiro neamuri kundiitai. Tione. Imi baba makarwa. Mfana uyu asi mwana wasamutoko here uyu. Yeah, executive. Mwanaka uyu, mwana womubudya. Alright, ndazobarata nyaya dzachona. Samutoko nachikombera imbavha Dzehuku. So they say this little fera. She come your area, she steal frog. Hey, little fera, how can you steal frog? How much is frog? Are you made in house? Wakamboro here mpane wewe. Okay guys, ngatidzikamise hana dzedu handiti. I suggest ngatitorei kamwana uyu tiende naye kuna baba vake. Sezvo mati munovaziva. Don't worry about fuel ka. Tine Australian dollars handinawo. Toisa food tank on our way. Ma-Africans nedrama. Aiwa, makaoma. Moro manduwe. Kokudzoka igonyoro unokwaiko. Chingo wakonetsa fani. Kwaripo komuningino wako asi wamusiya akarara kumba kani. Mashanda fani. Saka matopedzere basa romanji manduwe. Matambirisiwo remariyo kwawo. Saka iwe mudhara get away mani wanzwaka. Uri kundibvunza mibvunzo miriyoni uda kuti ndipindure chii ukanditi bvurubvuru ndonyarara kausara uchitaura wega. Ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi iyo chikombera ikononditira miedzo bawazwa. Ndichaita ndenge ndisina kuzwe zvawatauraba. Oshomora aripi? Pakaipa mudhara timu yakabayiwa tagohwesa on go mudhara. Chikona ichombanyembanje ndinyepe kamunai. Asenge mamaboya basa rokusagura maruwa kani akabva atimbirira maruwa waridzi oshomoreyo. Zvaoshomore chere. Idi hwii, idi gogo. Mudhara iwayo malaitasi ka. Ndati madoko wane wavhura hombe kingman. Hombe kutodiniko naiwe. Asi wanda kunotowana twarungu twakanakitsa kana akabva potsera mashoko yorudo. Ndochiziva kachimufana chiye chinodowa kadzifani. Ende zvochiri kuita izvo zviyeka. Ndosemi zvendaita pandewe zera racheni. Tetekera ndikunyepe chikombera. Iwe pfutseke mani pfutseke mudhara iwewe. Inzwa kaunzwe mudhara. Madoko wane wadhomoka big time ka. Ndavaudza kuti uri kufanira kushandisa counter attack wakapinda muzumbu wakanonyundira madhadha ka. Takabvisika paposition. Same time iye akushandisa 442 formation ndochi chakadaro chinenge ngozi chikombera saka udakedza kundinyepa iwe kuti waya panapa kotora mwana wangu wakaenda naye kuoba. Unyasondoona sani chazviyo chikombera saka aripo oshomore. Iwe mudhara usatoda kuita dzunguka. Wazvinzwa ndokona kungokusiya uchitaura wega kapanapa. Inini ndakabata position yangu bho zvekuti madoko wana anga achifanira kupinda muzumbuka akanomonya madhadha akanondipa iye akuita ake zvehopa ari mukati mezumbu remadhadha imomo gaya. Iyo chikombera chombanje kasika undinyepa kuti mwana wangu aripi. Handidi zvokunetsana newe bawazwa. Madoko wana akableya mudhara saka ableya ka abatwa nechimwe nebharukazi kachinoitwa garwe chinotamba nasibi ameno kana uchichiketa so. Saka chikombera iwe unoshuwa kuti unge panapa kotora mwana wangu enda naye kuoba. Wadi kuya panapa utora nena bambo wache sipi nechimunhu wokuziya nchatarisana naye semumaraini munomu. Njere dzako dzichikombera imonyasondinyepa. Unofunga sei chaizvo iwewe? Unomapomo here mufungwa makome kuti wakareka kukunzumuriwa ufungeba. Apa mudhara takutongoda chiformation kachekuti tibude musiniri.
because mukada kuita dzunguka ndozviramba zvese zvimufanha wako akanyura waiziya German. Hey, open the fucking door. It is the fucking police. Hey, right. Iwe chikombereka. Hatina zorese panapa nditika. Simuka toyo tiende kukamba. Ndiwatuma district ufera kuti aende kunoba huku mudanga mevarume ava. Oh, zvekutoseka hazvo. Iwe chikombereka. Ndiudze kuti nhasi chi. Waswera uchite kubva pavamuka kusvika manje so. Simply tinaregeka. Reflex yenyu. I'm gonna go to the bottom of this story azitika. Rutumen, talk to me. Wangu kamutauriro kako aka kekuda kudada bhoiri. Wakutoda kutovhera kane mauniform amunenge mapuhwa emapurisa anenge afa nemapurisa anenge achembera nemamwe anenge aritaya bhoiri mudhara. Iwe tiudze kuti wanga uchitei nhasi ende uripi? Mudhara ini ndaswera ndine muzukuru ndamutora monazi kandikaenda nayo Cleveland uko ndatozotonyora nhozhika kumasekuriti anga aripo ndobva ndapinda nemuzukuru musango rekuCleveland riya ndobva ndati muromo ndobva nda. Hei, handina mboitaura zvinonyadzisira inini. Saka kutaura nhasi kakumanaka unomvera wakaona here? Maya madokwana takapedzisira kulinga rini zviye. Mira tione. Handichanyatsorangarira nevachikombera. Pandenda ndakapedzisira kune last year. Pai pamuka kunoona mabhuku angu mina dhedhi kuchikoro. Mazvinzwira mega kaJerman. Ko wagwane sei muna nasibi panapa. Konei muna madoko wani. Tokyo asi madoko wani problem yawo yaramba kupera kana. Owo. Maita basa ino arume. Mwana wangu uyu arikuita problem yekuvhumuka. Arikuita sleepwalking mapaona manje. Nezurono ndakatozomboya kuna Dzehuku uko achifamba usiku ari pedzi apa akakotsira. Nyasi mambo epi. Mwana wenyu uyu aonekwa nababa makarwe kari paside pezumbure huku dzedu dzemabroilers. Apa muzumbu imomoka muine huku dzanga dzakamunywa mutsipa. Mukona ni dhedhika. Handisomboziva kuti zvafamba sei. Ndaita chadzimira nditi. Ndibva ndatozongopepuka nchona ndakaranda ndakatarisa pasi. Ndakatsikwa musoro nemazidhara yawo vakanditsika chisera choka George Floyd chachiya. Ipapa musoro wangu uri kutema. Iwe. Usada kundingwarira panapa. Don't clever me here. Wanga usina chikombera here iwewe. Mudhara siyana neni wanzwaka. Handidye sadza kudheni kwako enini. Ende munosunga mbavha dziri kuba mabhiriyoni uko kwete kuti sona nesu maghetto youth. Ndatoswera zvangu tona zini. Ndanichitobhejera tukumbwa akapa twanga tuchidyiwa sei. Yeah, I got you. Iwoka wamboti waswera kuCleveland. Saka basi banja kuchinja mastatement. Ayo mudhara wakakwana here iwewe. Seiko chisiya nyaya yatinenge tichitaura chizezuru cheda achidaro mudhara. Ndambotaura zvekuti Cleveland kupi nini. KuCleveland kwacho handitombokuzive ini. Tokyo dzinga matsaka yapana panojairira. Maita basa warume. Makonetsa afane maperekedza mwana wangu anga ataika uyu. Mimwe mune bhauduka. Ndichafonera komishina wenyu akupromotei kubasa kwenyu. Tobva tese kubhuku rimwe chete kumusha uku. Mimi madzibaba sibhine chinomuninginenyo kuSomalia ayoka. Aiwa makonetsa afane warume maperekedza mwana wangu anga ataika uyu. Officer, toita sei apa? Vanhu vakuda kutoramba kava. 1212 over. I need backup please. Do you copy? Gaizika apa kapa ndakutokudedzera backup boss mune nharo handitika. Hero, musasiyeka zvekukopokopoka nemasniffing dog. Zvese nemabhoti kana muchikwanisa boss. These criminals are very aggressive. 1212, do you copy over? Zvaendwa izvi. Yesaya madoko wani. Mabva maita sei pedu pai. Tiri muno masero madoko wani asi hatipere pawa zvekumhanyaka. Tiri masoja akatiri hondo kondo rastaman shiri dzehondo hatipere pawa zvekudaro. Bho zvekuti leadership. But bho iri kuvhura mapombi. Ndakanovhura ziso kapedu paipai nezuro dhipi nerere. Pandakanzwa chigaro chakuuya. Ndakanoona seniorship vachivhura mapombi 120 vakaenda. Bho here mudhara. Madokwani kana mazogara paipai ndaisatizaka. Dhabhuraka madokwani musoja hatize. Paipai ndaisatiza madokwani kana mazogara. Ndaito regroupa pai. Never leadership. Hakuna kurigrupa kwakadaro kana. Ndaramba. Ndakasumudza musoro kudai mudhara ndakaona muchirova mboza. Mudhara maimhanya ndati. Hakuna kurigrupa kwakadaro never. Aiwa kamadokwani dhabhura mufana wami. Isu hatitambe kabhora renyu remunana Rufaro nemunana Gwanzura mune sora rekuti unogona kumutsa nhoro mufana wami. Saka munotamba rekupi sini? Isu madokwani tinotamba bhora rekunana Old Trafford uko kauko kuti udhina rwakatsvukuruka nekunana San Siro waiziva. Tikataka tikaona bhora richiramba kugohwaka tinorigrupa waiziya toridzosera kuna kipaka then tochitangidza futi kuataka. Yesaya, izvi zviriko izvi. Ndanda kutokwata manhanga akaipo paya pasauro ndikati ma1. Pane 1 huku yakandijobora maona ndichida kuibata. Ndopandakabva ndataka kuskrima kudai so. Dai pasina izvozvo. Ndachaira chirugu chese Rastaman. Munozviziva kuti true Rasta never die. German never surrender. Yesaya, saka chinzwa kamadokwani kana tichinge tamukotika statement 1 iroro raunenge wataura usachinje mufana wami. Ndora unosimbirira iroro. Ipapo tinenge takahwina mufana wangu enda handife ndakakubhaizaka.
uri kuona sinhiri madokwana. Mudhara, inini handisiwaika inini mudhara, handibvume defeat inini. Hati maona patakazosungwa paipe krokodhayo ndakatichinjira magedhi. Ndikati Sauro, ndakaona Sauro kupi ikoko. Handita zvemagurupu inini Sauro. Eheka, rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda tikagara-gara tobhema. Ndokuti tioneka. Pakadaisiwa apa kana mai mhozi vanofaraka. Kuti kakomba kavo bhozve kuti kanoziya zvakanoita waiziya. Mudhara, ndati ndakambovhura hombe mudhara. Hakuna munhu akaita seni mudhara. Yesaya madokwana makabva maita sei paya? Sauro, ona ikandadii paipaya. Ndafonera namai mhozi zvakanzi yako ndogo ndiri ayani. Yave Saturday so. Hanzi mhozi anonora kumba kwegirlfriend yake kudidi. Iye mhozi anotomubhana nyaya yake kunorara hours maiziya. Ndo mashure apa anondiitira pamba iwayo. Aiwa kamadokwani yamhozi ngatimboisiyei. Ndiimbirei kanditi mati mune hombe yamakavhura dheri racho iroro ndiyei? Sauro, hapana chawakaona. Gaya ndiri bhizi kutodai nekudai nemwana Sauro. Ndadotokisa muzukuru paipai. Padho pakabva paita nowo kushamwari. Gaya vave mabhizinesi patina avo. Mamwe magogazi so avanodhija nawo avanoita nawo maraundi. Iwe, ndochi chakadaro ichocho chinenge ngozi. Wakabva waita sei paya? Iwe mahwani. Mai mhozi wakangoti vanhu vachipinda. Ndakabva ndanzi mzukuru, mhanya unotaira kusipeya kwako uko. Kana wapedza enda unotamba neshamwari dzako kurodhu. Ndakazoti vanhu vaenda manje. Ndakusara nchirwa Studbank rasamani. Hanzi namai mhozi akakangwarira manje ndosaka ndichikada. Madokwana hamusi makusona mabhodhoro heremi. Bati zviriko futi. Hombe ndakambodzivhura hangu ka. Bati unopedza. Mudhara, ndati panobhilivhiswa mwana kana mazogara. Rastaman, nyaya dzenyu hadziperedzi. Honaka ngatitswa nyei waiziya. Mangwana mombi kukoti. Moro yasekuru makasimba chere. Moholoka muzukuru wangu Inglibeti. Kulova kudai so uri kuchamali yako wega chule iwe. Paribe mari bapo kwawo. Tetekera ndikunyepei. Zvinhu zviribe kumira mushe bakunze uko. Wazofunga kuti sekulu valiko nasi kane kuti uri panyanga za musole chule iwe. Ndizvozvo. Pano munhu anenda kungangaribe chiri kumunetsa chere. Haikwana kupwita bamanduwe mazwa. Ndingataze zangu yele kutamba nemuzukuru wangu chule iwe. Legedza tite basa lacho ka Inglibeti. Telela muzukuru kanya yacho ndaiona ini. Ndirikuona mwana wako zimsolo ziwombe uyo akaiswa marikiti. Ndizo yele muzukulu kana ndanyepa, kana ndakunyepela ndipise akata zangu izi wesimeme. Owo, ndizvozvo chaizvo manduwe. Aiwa mabva mandori jungano chigune. Oshomora akasungiwa chimweni. Kwai mangwani chaiwa rutenda kwa Major Street. Kanyaya kako kadoko muzukulu. Ndiri kukumbilawo undimbilo kakasongu kaye kawaimba mazuwa aya taifamba tose tiri kumazambiki. Ndaiziwa. Ndoiyayo kuti kwai wana musavaginya bvure, wana musavaginya bvure, wana musavaginya bvure, zvanenge varonga. Arambana muti waura, arambana muti waura, arambana muti waura, namasunzwa baba. Wagona zisikaite muzukulu watopedza so. Saka iwewe muzukulu Inglibeti chingondipa makwati chete. Saka nhasi uno ndirikuda kunolala pasi pemvula ku India uko. Ndirikuda kunotora gwenzi rekuti Major City vashaye mosa pane mwana wako Osomole. Kune mapasiweti akasala kumvula kumumbai uko. Ndirikuda kuti undipe $100 muzukulu wangu Inglibeti kuti zifambe muse. Aiwa baka munaenda uwe. Makupwita manje apa. Itai 50 okwawo. Mira tione muzukulu. Okay, ndipe 50 yacho ka muzukulu. Kune njuzu 1 yandinowirirana nayo ka. Saka ndinenge ndakuzama kutaura nayo ka ndinokuitila. Osomole anobuda mangwana chaiye muzukulu. Usatye muzukulu. Mudakobhadhara njuzu pasi pomvura. Zviriyo. Idi hwi. Idi gogogo. Ritu boys, mukeka tonetende kukoti. Nguwa yakwana. Ya, ngavauye tiendeka. Ndirikutoda kunyatsoudza jaji iyeyeka kuti atore key yacho ka airasire kure kwakadaroko. Stupid dzevanhu. Iwewe reflex chete chakabata. Apa kapa ndoda kuratidza kuti mombe ndiani inini navo. Kuti zvavo zvokuswera vachisimbisana nhema zvekupenga zvekuba huku izvi. Apa kapa ndikaona kuna jaji wandiri kufungira kuti anenge ariko. Aiwa vanopiwa 120 years varimo mukati. Ko aka kadiki aka akazoendeswa here kuprobation kujerere vana vadiki. Ya ndizo chaichazva maibata. Apa kapa achingosvika chete 18 ka anobva sachi kuchikurubuku. Ende kuchikurubi manje kuri dangerous boys makusenika unongopiwa 15 makats ndinimo zenda chi kunoshanda. Little boys famba itioni Kota rambe here nai mudhara. Iwe wari kupindura ndiani? Fucking shut up. Uri nhumba ka iwewe. Alright, apa kapa ndodaro kumugumira kuti jaji ka ambokudzosa kumasochi asakuise kurumande. Ndoda kumbokutwasura kusvika matwasura munhu very useless apana mimi. Hande itioni. Tine kesi atinayo panapa. Right? Pane the accused, pane the plaintiff, pane uyewo tine mapurisa nemapostori.
ari kuclaima kuti vakaona zvinhu izvi zvese zvichiitika. Madokwani, unakazi mudhara riri kuuya rakapfeka zikusini rinenge rankizha bho here iyi. apa sini vacho vakaonda ka haitaipi mudhara inogona kana kuenda nemhepo Oda uko pana ari kuda kutaura here uko. Muno hamusumba menyu mamunoita zvamunoda mazvinzwa ka. Hakusi kumadhunduru kwenyu nana sekuru Jeremiah uko kwamunoti afunga kutaura right. Iwe mupurisa uya umira apa tuone. Yes, your majesty. Apa kapa ndikuda kuti mufambire nyaya iyi nemazvo handitika. Ine ndikuda kuti muvaradze kuti isusu tisu vanhu vachona handiti. Then mubva maratidza kuti gwara remusangano futi. Young man, mumachambers anaya hamusime musangano wanzwa ka. It's a judiciary court ine. Haisi kangaroo court dzenyu dzokunana mutoko uko. Aiwa baka mune wajaji mutoko kutodini kwacho masiya kana dzimwe nzvimbo dzokuenzanisa nadzo chere masvingo iriyo wani kana mutare iriyo wani madii kuti mutare ai nhasi ndaona ndavharira vanhu vakawanda sterek mukoti munomu nekuti dzungu racho ramukuita ka ndati nyararai mani silence in court. Iwe mupurisa ndati koti yangu haisi kangaroo court wanzwa ka. These are judiciary chambers. Let me help you about your majesty. These fellas, they're not still chambers, but they're still frogs. Nyarara man, usataure zvisina musoro man. Nhasi zvangu ini. Right, ndikuda kuti macomplainants aripo vakabirwa uri mawitness vauye vataure zvese zvavakaona zvichiitika. Futi musanyebere koti ine handitika. Nekuti mukanyeba ndokuendesai kujeri mese. Okay. Ini ndinonzi Rege. Ndinobva kuAustralia. Ndakatoburukawo ndege, I think that was the last week. Pandagara kuAustralia ka munongozivawo ka pakatanga covid pai. The Australian government yaitipa $1,000 Australian dollars per each person. So one of the days tiri kutoenda hedu kubeach ka with my friend anova iye mwana wameya weku Melbourne. Young man, haikona kunditi rangano dzatsuro nagudo wanzwa ka. Cut to the chase. Isusu mukoti muno matina basa kuti wakabva kuAustralia here kana kuti wakabva kuUK oro even wakabva kudenga hatinei nazvo tiudzei kuti wakaonei. Okay, so taive takagara hedu katiri mumba ndikabva ndanzwa noise yehuku dzaichema panze. Inini according to my experience in Australia ka No, I can't do this. Ndokumbirawo the second witness auya apa please. Apa hapana zvandiri kuita. No, inzwai munzwe kaganvosta. Mind your tone young man, ndokuendesa mukatiwe. Next witness tone. My honor, takange takatandara katiri mumba inini nemunin'ina wangu Rege uyu. Saka panguva dzodzodzoka ndakangonzwa mweya waMwari uchingonditi buda panze. Ndichingobuda kudai ndonguva yandakabva kandaita vine station maikoro taikoro paskoro heri tatata tichinobuda panze kudai so. Kumbirawo mujekese munhu waMwari pamati vine station apo kuti mukurevei baba. My honor, mukaona ndave kutaura ndichidaroka ndinenge ndave kutotaura kana vana Gabriel vanondituma vari kumusoro kudenga. Saka mweya wakandiudza kuti ndakuzumbure huku kakune mahwana ariko ikoko. No, don't ranya nditika. Aiwa kababa makarwa, musandivhiringe please. Imbaba yekumasove tombogarai pasi vanhu mukutamba nenguva yangu imimi. Mupurisa wati wakange uripo paitika zvese izvi. Explain to one what happened. Yeah, right. Tikange takatogara hedu mumba nevarume tichitandara paipai ndobva tanzwa huku kuchema paipai ndobva tabuda katienda kunotarisa kuti takatovhinika nematochi ndobva takaona this ritumenika achizama kuda kutotiza kubuda akabata huku. Okay, I hear you. Saka mabva maita I catch this ritufera. I ask her, why did you steal frog? How come you come our area is steal frog? I beat a big head. Okay, that's enough. Saka makabata this young man achiedza kupoya fence handiti. So this other man ane rasta uyo makazomsungirei. Uyikoyo atozikana mumaraini mese kuti Mbavha yehuku ende kamuona tichivendekairo arainayo akatorwa nevanhu because angaba huku ndobva vanonga aine huku pa next door ndobva vabvunzwa kuti ukuite ine huku yerkanzei ndakada kuisanitize iwe chikombera how come to you, how can you nai. Haiwa pfutseke mani geta we mudhara wazvinzwaka ndakamboba huku kupi nini zino randakabviswa kuNazareta uku kondorawo kuti ndakarohwa ndichinge ndaba huku indava uri hwaikani mudhara iwewe dzungu tumaji chikombera wakutara naye uchidherera kudaro ndiani ukuziva here kuti ninika am officer of the law get away mani inzwa kamero ndine hopa ndina kana utomboraraka usiku hwese handiti wapedza usiku hwese uchitishatura uchitirova madoko wani mazorara here paipai. handinomborara ini vajaji yenyuka ava vane heti yechipurisa avo vane muromo mombo unenge wegarwe vakauya musiwo mateve takarara nezuro vakatanga kutirova vachititsika musoro. That's so wrong. Vanhu vakasungwa varove baba manzwaka manga muchiroverei vasungwa ava. Vakanga vachinditswinya vachitanzi iwe baba wako akantorera musikana wandaidanana naye kwamutoko ainzi poriketi hanzi I want to fix you. Iwe ritu man. Handiti mukuonaka vakutondityisidzira ndakusvika kutaura ini havazondiroveri ndakataura zvinhu. Iwe wega wairore chimwana wangu tetekera ndikunyepe. Order.
hatisana mbosangane zvakadai somukoti mangu inini. Ko uyu murasta uyu ari kwana papi panyaya iyi? chikombera kwayo imbavha bvunza kana sibhineju ya ichokwadi ichocho. Isu takatongoona kakuti oshazi uyu kauyu hapana paifa akakwanisa kuronga kuya kuzomonya mabhurera ari ega ka. Saka takangoona zvakakodzera kakuti titi chikombera ka ndiye akamutuma. Ende panguva dzatakaenda kakumba kwemwana uyu kauyu takabva tatosvika chikombera ariko. Aiwa, hakuna coincidence yakadaro. Saka in other words hamuna evidence yekuti murasta uyu aivepo handiti? Zveshotere ipapo hona kamudhara jaji ina handikechemeche handimechekeche ndiriwo ndokondo shiri yehondo ende handibire munhini madoko wani takaguma kuonana rini zviye. Kudhara ikoko pane madhezi andayamwa mukaka so I think makamboya kumba makatora na mama wangu so makawapa mabhanana muchiti vandipe vakati hava kumadya iwe ndozomwandira kumukaka ndopandakapedzisira kukuona ipapo. Munonzani? Muri mushona? Munombobva kupi mimi? Mazviona kamudhara jaji kuti ndina madoko wani kudhara takaonana. Okay, iwe young man waitei muyadhi yevarume ava? aiba hukuzve bvunza yakavarume ava. Kuba huku dzipi? Ndakareva nama dzamudhara wangu dzekwamutoko saka ndikuita problem yekufamba ndichiita chadzimira ndokonotokotsera ndichifamba. Saka dhero ndatozvendera hangu kwamai Moze. Iwe amai Moze kutodinikowo iwe nyongono yako wazwaka tetekera ndikunyepa shomori kuribe munhu anozi mai Mozeba wazwaka. Imbabai munyararai mozotaura kana paya munhu anotranslate language yamukutaurai ainzwike. Young man saka wati wakapinda same yard mababa ava? Ndo yachoka iyoyo. Saka ndakatozongori kana ndatsikwa musoro ndokusha ndikutsikirwe chimusoro saka vakatondikwadza zingaite ndakutomhangara kuti ndakatuka abomination. Inonzi assault madoko wani. Ende kudzinza kwedu isusuka tiri mavegetarian hatidye nyama isusu ndoba zvihuku zvinenge zvitori nechicken pox hazvo ndozviitise chiinini ndochii chakadaro ichocho. Miwa jaji tisotewo please toda kuenda kumba kunorara tinomborara usiku. Imimi mudhara imimika munyari manzwa musaite basa rekuda kuteerera vana vadiki. Takakuudzai kare sana sibhinechi kuti potai muchipa madhata gavakava hamuna kuteerera kamukaita nharo iko zvine zvaakukara maakutotitsvagira mhosva dzisipo apo. Iwe jaji usati westire time panapa hatina zuva resesu hakuna mhondi here kana marepista arikuda kutongwa kunzoku sona nesu maghetto yuti tisiyei tira kupinda muzviratine. Nayo mana isu vamwe tine mahomeka tine chida kunoita kumba uko tofarira zvechikoro isu. Photosynthesis is the process whereby green plants manufacture their own food using carbohydrates, using nutrients. Young man uri innocent iwewe. Nyaya yapera iyi. The court is adjourned. Seko muchiuya nenyaya isina umboomi panapa musatipedzere nguva panapa. Next Jason Mbavha pinda toni avana gumbura dzokerai kuremandi mozouya mangwana. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe wariseko wapweriona imwe wanhumi aiwa inotiriyo isu tondoitawo mutowa wena kumwe kunyoro kumwe kukukutu kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo hodosi kumwe kuchena kumwe kutema asi chadosa chibodzi kurisewo kumabasa yona yewanhumi kwedu unoti kundochemano sapoti yenyu wanhumi ndiri kukumbiritsa wanhumi mupote muchisheyaka mumavhidhiyo eduya aoniwo nevanhu vakawanditsa saka kana muchindiditsa semadiri ndinokuita yena yewanhumi ndokumbirwa kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai maadvhetiyo ndokumbira musajambeba maadvheti warungu ndoipo ini nochikombera tinoboya mari yokotengera wazukuru tinonaka kana muri wekuyoutube kwawanhumi ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji tite kana miriyoni takawanda hatizobeba mafurogo wanhu kumaarea awo ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano hapana munhu endichambotuka baini ndizvozvo.